Okay, guys, the people, taema kuseni guys tichiri panapa waipozi tipa yedu iri kudaunzi kwani yatoigaiana yapera apane zvinhu zvasara pa so our client yekwaziko yaiya auda kuti akakurufa saka ndini nhasi tandikamira nakapenda kapenda toda kuti ati aone zvinhu saka so zvizokanakira kuona kapenda tanga ndingandiindeganyangovha kwanichinda pana zvandambosiwa saka ndaiva nakapenda kunoku ari kunorufa ikokupinda kwacho tikisafonya so papapa ndo zvinhu zvedu zveclient yakusaidi kunoku zvamuri kuona zvese izvi hazvidoni nezvose hazvidoni samuchaisa chiingizado ipapa pachitombodoni anyushuka hapana pachinomboenda saka izvi varauko kune zvimaneus machichi kusaidi uku unototora idoitotoro kwese kumapuranga yese yatimba yedu apapa ndo patiri apapapa wechazozvona zvaakushandiswa masaga kusvika zasi zvimaneus saka apapa zvinoti izvi ndo zvatimisa manje zvamukona zvikusvika papa saka ndo zvatimisa sofa but ndikandike kuno kuningirima so kunoku ndokunotorwa ti mbari kwatiri tina kapinda wedu watinorufa naye anotiperekedza kuti ndiokuperekedza yakuenda mundisi tenga timba yenyu ndichikwasisa vantori mukati mashure uko ndokunga ndokapenda yedu atinaveva amuka makusenseni tikasangana tikauya tikambotendera daiwo dauti saka ni tambotenderera tikombeya kusvika tazoona kuti tirega tiita sei totorera panapa ndopatazotorera tina kapinda yedu tikati was the first thing kuti vanoita kunotengesa kwavanhu kuti mauya nakapinda so that vaonesane ndofunga vachipana kuti noda chakaita sei hauda chakaita sei sepapapa ini ndiye ndichizive zvangu ndo ndingorishayi asi client yangu yandituma nhasi saka ndasira ndinino mundani ndakadatora kuti mumba ndinonotopatimba inini saka ndizvozvo guys thank you very much for supporting me thank you very much for trusting us saka esaya ndeyedu yese ari kuya nikona ndo esaya saka vakatoipa saka sindofunga tichaitosvika kuma5-6 kunosiya material pastand kwaziko then mangwana vanotanga zvifunga I thank God lodestandiri final munhu wese client yangu painongosvika parufing ndichamuimbira chisongoro wozivinoti izi kuti munhu atinda kutonga kusvika parufing saka ndo zviri kuizvi saka lodestandis chazovaimbira kusvika parauku ndichifarira kuti imba yedu yafamba nezvakanaka so kubva makusema7 saround kuma4 we are still here ndikukasa kuti zvinhu zvemunhu zvine zvakakwana saka pandikubva make sure kuti hamuna zvamuri kuziva saka kwasira zvimwe zvirikata sa zvapera futi ndimotemba chi kapenda wedu amusati ndowari uye tiri kutemba kuti vanhu vaita sei vachitita zvakanaka ndabva uko kuna nasekuru bheni ndachava zvimota guys ndikazodegura ndakangobata dhori rangu rekutsvaka chimota ndosvika pano hakuna zvimwe ndafamba sai ndachosvika vanhu vapedza kuofloda kunokwasiko uyaitiona pa so apa papapa itimba iyi ndikuona svika apa itimba yese ndongavati posta yana kapenda saka ndongavati izvoenda kwazvega then toya kuno ndapadhisikura edza kubva kudai saitimba yese angogona kusvika kwe kusvika kwese kuitimba yose saka vaisa side by side ndofunga kuti pavanoziva ruziva tichikutura neii ndo zvakanakira kuti unofamba nemunhu anenge achiziva zvinhu kuti zvofamba sei so ndada ngoti ndisvike panzvimbo so that ndinoona kuti zvaburuka zvakanaka uye hapana kana problem here saka zvaita zvakanaka izvezvi ndakudzokera kumba mangwana tinge tiri kwamusana from there ndakuchironga manje madhezi ekuti vanhu ndivape zvinhu zvavo mafarm products aya guys thank you very much for supporting me thank you very much for keeping in touch muchida zvinhu both kusapota ini nekusapota nababa kumusha ndokutendai handi munozviona manje zvinoita in the name of Jesus Christ hani mapabata saka ni kunoku kwapera zverufing then from there nguva tichambonona kuti kwamusana kuri kufambawo sei pesi yavo zvokuti hatiri kumvurwi today ziko 2 projects in ziko and also musana then maybe next week tichaenda kwamazare zvakare muchinoona kuti kwazofamba sei because vanhu vari
vakatoplaster kushe kwese kwasaka wapinda mukati then rufini yedu yobva yachipeswa zvakanaka. Thank you very much. So izvi takuenda, bye bye.